The first policy and coordination meeting ya 2025 aiwa kuvhurwa kumbe manje. Panapa tona kuti vakomana veMzimu aiva vataura mashoko achiti aiwa vakomana tongoti tingopinda first policy and coordination meeting aiwa the ruling party ZANU-PF kana kuti government yavo vakomana votanga kuti zvavo vataura zvisina basa risa chitidzosera kumashure. Sanapira mashoko vanhu zvavanyasa kuona kuti aiwa vakomana ka kwatiri kuenda cheko cheko atimbozivi kuti tiri kuenda kupi kana kuti upenyu hwatiri kurarama hwakamboraramiwa here not bo subscribe or like or turn on the bell icon. Tinda paHinduism ai vanobuda vachiposta this picture amuri kuona ntombi wenyika buda ichiendera mberi vachiti pane chinobuda here neZANU-PF gore rino. First policy and coordination meeting for the year 2025 was held yesterday at the Revolutionary Party headquarters. Secretary General Obed Mpofu chaired the meeting with the focus being finalization of restructuring which began last year ZANU-PF. Mashoko anobuda taura pana vachiti aiwa toona kuti first policy and coordination meeting inoitiwa aiwa vakomana inga tinotaura restructuring yakabvirira aiwa gore rapfuura aiwa tikuona ndo yaingotaurwa ichingoimbiwa tinzwa kuti kwazofaiwa nhingi tazonzwa kuti this ally azofa zvikazofamba sei panapo achiti vakomana tikuona kuti they're heading for a third term machida kuextenda the term but hapana chiri kumboitiwa chiri kumbofavor macitizens vanenge vachingoya zvinotaura restructuring izvozvo vachida vharavhara meso evanhu kuti varege kuona the bright future kuti nyika iri kuenda kupi. Mashoko ari kubuda taurwa pana pane vanhu vachiti tiri kumboenda kupi, do you see any future nevakomana ava vanozviti vebato the ruling party ZANU-PF vamuri kuona kuti these guys vari mentioned vana Obed Mpofu kuti pane chinhu chiri fruitful here chavari kumboita. Chimbopinda comment section medu mbotiza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko aya vatiri kuona kuti vakomana vari kunyasa kuonekwa kunzi aiwa they are failing. Pinda comment section medu mafungiro enyu musaona subscribe or like channel, turn on the bell icon.